Saka nenyaya yekuti pane zvakamboitika again zvakaitika before zvandamboreva zviya kuti mukome vakambondirova ndikagara neplaster for 3 months vandivhuna ruoko. Saka mumaraini vanhu vose vaitoziva kuti chi ndabva ndatsamwa ndobva ndatora zvinhu zvese zvanga zviri mumba. Pramastof yavaishandisa ndobva ndadira chi zvese zvanga zviri mumba zvese ndobva ndadira parafini ndobva ndatungidza ndabva ndaenda kumapurisa. Aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse toro yakaremera hama patiri kuenda nemuku tiri kutoona kubhabhatidza itobva tatokudini tokuuraya itopisa. Handi munoziva kuti titouraya itopisa tikati it's okay foni handina kuba ndakatenga vakamurova akatozviwetera ipapo muzukuru wangu. mimone munondo wacho imimone rushowa my partner kuti ndakapinda nadayasiriye pamwe ngedenda kafa ndakasvika patime ingangu chapera katova because kwandiri vakangofanana nemuroi. Do you know kuti anzi uroi ndasvika futi kumusha kuya ndione futi uko kuri nandombogara ndine garandi ndakatanga futi kufunga kudzokera kumashure. Across the border zita dumisani mulambo mafanise ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Tinokutambira muchirongwa chedu che Across the Border makadi zvinhu Tiripa zvedu makadeo. Aiwa tinosimba kukuonai. Muri Zimbabwe ingada kunatsoziva kuti nhasi tatsikwa nani pachirongwa chedu? Ini ndoitwa My David kana kuti Namatai Mawere. All right. All right. My David vanobva kupi kumusha? Ndinobva kuMasvingo kuMogenesa. Masvingo. Yes. Kunonzi kuMogenesa kuri kunzvimbo yekuBarahanga. All right. Yeah. All right. Barahanga inozikanwa nei? Ine mbiri yei? Barahanga anzi pachitumbu chezivo. Chitumbu chedzidzo. All right. Barahanga primary. Ukabva paprimary papoenda paMogenesa panova pane secondary pamission pane college again. All right. Yes. Okay. Saka kuchitumbu chezivo kana uchida kudzidza uchida kuziva nezvechikoro nezvemabhuku enda kuBarahanga. Taura kuti takagara nemaprofesa kapanapa. All right. So My David ndizo My Diva. Yeah. Tingati My Diva vakakura sei? Makakura mumhuri yakaita sei? Yakawandwa sei? Timbonzwa ipapo. My David vakakura vari Nherera asi handisisiri Nherera ndakura. Hanzi Nherera dzoperera kuma-16 uko ndosaka payana poti chikafu seNherera. So vabereki vangu vakashayika ndiri mwana mudiki. All right. Yeah, ndiri baba vangu vakashayika ndiri grade 4 mai vakashaya ndi grade 5. All right. Saka ini ndakakura nehanzvanzi dzangu takasiyiwa tiri 7. No, takasiwa tiri 8 mumba medu. Pakashayika baba namai takasara tiri 8. And then asi vamwe vese vanga vakura. Inini nemunin'ina wangu wa 91 ndisu takasara tiri Nherera. Because vakuru vese vanga vatori nemisha yavo. Asi isu ndisu tanga tiri pai tiri pamba. So ndine hanzvanzi 2. And then nema-sisters tanga tiri 6. And then one akazoshaya. Akashaya 2001. First born yekumba kwedu. All right. Yes. So kukura kwangu imuro chingani? Inini ndiri second last. Kureva kuti now tasara tiri 7. Ndiri wechi number 6.
Alright. Second from last. Yes. Kubva kune 191 uyu. Yes. Alright. Yes. So kukura kwangu machallenges ndofunga munongoziva kukura kwenherera. Nhasi waenda kwasekuru, mangwana waenda kwambwi, kusera mangwana wari kwatete, kusera mangwana wasenda kumaricho, kusera upenyu kuchitodi kuchitofamba. Chaizoita kuti munyanye kuchinja chii? Chaizonyanya kuti handina kunyanya kuchinja zvokudaro. Ndaingochinjanisa kwandaichinjanisa ndaigona kuti pamwe iholiday ndoenda kwa mainini munin'ina wamai kana kuti ndoenda kana kuti kumboshanyawo kana kwana bamukuru. Asi pandaichinjanisa kwauchingori kumba kwana bhudhi vangu vari vaviri, bhudhi vakuru nabhudhi vadiki. Ndo dzimba dzandaichinjanisa idzodzo. So semwana mudiki zvaiitika ndezvokuti zviripo zvinogona kuti unotoona kuti pano pandiri pane chimwe chinhu chisiri kundiitira zvakanaka. Panguva yachoni futi kuti ucheme kana kuti uudze vakuru vako zvinogona kuita sokuti unenge uchinetsa vakuru vachoni, wobva woenda futi papi kune mumwe kunenge ukaonenge uri free wakasununguka. Panguva iyoyo ndo muraramiro wandaiita kusvika ndichaziva ndikarezvo. But for example zvinhu zvaikunyanya kushupai kuti muzoti handikwanisi kuzvishare but ndakumboenda kuna bamunini kana mwena sei kuti for example zvingava zvefamily zvingava. Okay, zvinhu zvemafamily issues zvinoitika ndezvokuti unenge wakagara kana kuti sendaigara namai guru kureva mukadzi wadzvanzi. Mai guru vanenge vane nzira yavo yavanoda kutonga nayo mumba mavo. Handiti? Mai guru pamanoda kuti ndimuke makuseni ndichienda kumunda ndisaenda kuchikoro, zvinova zvinhu zvinenge zvisiri right kupi kusaidi kwangu inini. Kuti ndirambire mai guru hazvidini, hazviiti. Kuti ndinoudza mukoma hazviiti futi. Alright. Ndoona sokuti uku kwamai guru uku kuri kunetsa, uku kune vamwe mai guru havaiti izvozvo. Vanoziva kuti mwana anofanira kuenda kuchikoro, anomuka makuseni oenda kunogeza, enda kupi kuchikoro. Achibva kuchikoro anofanirwa kusvika achidya. Ava mai guru vanogona kutoti wabva kuchikoro hauna kusiya wasuka mapulesi, chimbotanga waita zvakati zvakati usati wadini wadya usati wadya wabva kuchikoro. Saka unenge uchitoona kuti iyi life iyi haiiti. Denopanga pana munhu wandinoudza kana kuti wandinochemerawo kana kuti zvirinani kuti ndingobva ndoenda uku. Kana pamunogona kutotuma unzi enda wakati enda kwamai guru kana kwamainini unodai hauchadzoki. Because unenge kuti uchitaura uku futi unenge wakuvengesa futi chi vanhu vakuru iwe uri mwana mudiki. So unongokura uchingori nethat thing mumwoyo, uchingokura nazvo uchingoenda uchingochinja. Kuchikoro chaive chakamira sei? Makasvika dzidzo ipi? Hey, chikoro pakaita challenge yakakura. Sokutaura kwandamboita kuti ndanga ndaigara kwana bhudhi kwese. Kwabhudhi kwandaigara, bhudhi vakati infact havana kumbotaura. Mai guru ndo vakataura mashoko kuti mwanasikana haendi kuchikoro zvokutoenda kuchikoro kuenda mberi. Because munhu anogona kutoti atosvika form 4 otomitisiwa. Iwapo unenge watosacrifice kisachi mari dzako dzechikoro kuti mwana aende kuchikoro. Like ivo vakatozvipa example naivo mai guru kuti like inini handinoenda kuchikoro. Saka inini ndozowana simba rokuramba ndichipinza mumwe munhu kuchikoro ndisinaenda kupi? Ndisinaenda kuchikoro. Ndiri mwanasikana asina tova nemusha wangu. So zvakandibata, I don't want to lie. Handimakanga kumashoke wayo. And then ndobva ndaenda kwabhudhi vakuru. Kwabhudhi vakuru ndobva vasvika vakati toenda kubasa kuti uende kuchikoro. Ndakabva ndati kuna bhudhi no, imi mamuendi kubasa kuti ndiende kuchikoro. Inini ndichienda kubasa ndega. Kana ndichienda kuchikoro ndichienda kupi? Kubasa. Ende handikonewo kuti ndiende even kumaricho, ndofunga upenyu hwekumusha mohuziva. Ndoenda kumaricho. I still remember panguva yacho ndakatodaro ndakatomboenda kumaricho kwachoni. Ndakanoita zvokusenga zvidhina. Pane vaivaka. Saka ndainosenga zvidhina uchiendesa kumba kubvisa vanga vakaisa zvidhina zvavo murwizi zvesemende. Kubvisa murwizi uchiendesa kumba. Ndikatokwanisa kubhadhara kutenga uniform neschool fees yangu nemari.
asi handina kuzoendera futi mberi because zvakaramba zvichindiremera. And vanabhudhi vangu havashandi zvokuti vane basa riri solid, vanoitawo zvemapiece job zvokuti vakadanwa unzi uya uvake pakati woenda, uya uvake pakati woenda. Ndo life yatairarama, ndo life even yavari kurarama namanje iyoyo. So kuchikoro zvokuti takazotora madhigirii tikazodini nemadiploma ari apa pai tichibvunza vanhu chikoro zvokuti ndinokwanisa kuzvitaurira, kukwanisa kuti chero nhasi tikanzi ndimirewo mukoti tizvitauri hai tinopedzerana, asi zvokuti kwai ndakadzidza handipi. Asi muri munhu wakavhurika kuchikoro? Ndanga ndakavhurika zvokutoti musoro muzasi zasi. Ndanga ndakavhurika zvokutoti vheni nanhasi ndotodemba kuti deno vabereki vangu vanga vari vapenyu ndakaenda mberi nechikoro ndichitori someone. Alright. Yes. Titende. So after school makabva maita sei? Chikoro sezvo chisina kuzopedzwa ndakagara pamba. Ndakatomboenda kubasa kumakitchen, kunoshanda kumakitchen. Panguva yacho iyoyo I think I was 15, 16 if I'm not mistaken. Ndichitogona ndaishandira lecturer wepaBondorf Teachers College. Alright. Ndichitoainirawo lecturer. Achitoendawo kubasa akatochenawo panguva iyoyo nezera rangu. I was doing it very well. And then ndakadzoka pamba. Ndakugara pamba 17 years. And then pa 17 years ndabva ndaita first boyfriend. That first boyfriend hatina kudanana kana 2-3 months. Tabva taenda kutaona Masvingo. Tabva kuruseva taenda kudhorobheni. Tadzoka kuMasvingo takasvika pamba kumapasti, ndakasvika pamba kumapasti 6 to 7 manheru. Ndasvika pamba kumapasti 6-7 manheru. Ndakasvika nobva ndanzi namai guru mukadzi wadzvanzi yangu bhudhi venyu havadikana kuonai pano. Enda zvikanzi vanoziva kuti mamaenda kupi? Mamaenda kutaura neboyfriend yenyu. Bhudhi venyu vanoziva kuti mamaenda nemukomana, saka bhudhi venyu vati bvai pano endai kupi? Kwamamuri. Okay. Ndabva kuna mai guru vaya vanobva ndaenda kuna vamwe mai guru. Ndikati ndo nyaya iripo. Ndiri kunzi 1, 2, 3. Mai guru vanobva vati nemhaka yei because hamunombobvira mataura zvakawanda kana kuti vaziva sei kuti mimi mamaenda. Munhu anga achiziva kuti maenda ndivo mai guru. Saka bamunini vaziva sei? Ndikati ndo nyaya iri kudini? Iri kutaurika. So mai guru ava vakapanika. Because pane zvanga zvamboitika before kudhara. Mai guru ava vapanika. Nobva vaenda kumba kwaigara boyfriend yangu, vanhu vababa vevana vangu. Nobva vasvika nobva vataura vakati manga maenda kuMasvingo kaimi navatete? Vakati zvikanzi vatete vadzingwa kumba. Mbuya vaigara nemuzukuru wavo vakati mwana uya tagara tichitomuda tichitomunzirawo tsitsi nelife yaari kudini yaari kuraramba. Kana atodzingwa ngaadini hake ngaauye. Akasununguka by 17 years. Ndichibva mai guru vaya vachidzoka zvikanzi tete imi chitoendai kupi? Kumba kwana sekuru kwavati muuye izvozvo. Ini ndichatevera nehembe dzenyu. Ndibva ndaenda kuya. Ndo muroori guwa ndakaitwa. Ndichisvika kuya mbuya vaya vakati sezvo bhudhi vako vakambokurova because pane kesi yakamboitika bhudhi vangu vakambondirova. Bhudhi vako vakambokurova paya vakakuvadza. Hatisi kuda zvidzokorodzeke. Saka iwewe wakutobva pano mangwana. Wakutoenda kwaGutu because baba vanhu vanga vanobva kwaGutu. Uku kwakuri kumba kwakasvogwa mai vavo. Mangwana wakutoenda kwaGutu. Ndokutobva kumba kwandakaita ndichienda kupi? Kumurogwa. So musha watotanga ndatova mai vemba. Saka akazouya kubvisira kana kuti akambogara neni zvako? Vakagara neni hatina kupedza 3 months. Baba vacho vatezvara vangu vabva vatengesa mombe. Ndokuenda unodini? Unobvisira mwana. Nobva ndanodini? Ndanorowogwa. Nokutozoita nhumbu. Nokutoenda kunosungirwa zvakatonaka.
kutodzokera futi. Mukoma chakazondinetsa ndichokuti chi pavakaenda kunoroora ini handina kuenda nditi vakatosvika vachiti ini ndakatomirira kuti mwana adzoke handisi kutoziva kuti mwana aripi asi mudzimai wavo ndiye angati chi saka nenyaya yekuti pane zvakamboitika again zvakaitika before zvandamboreva zviya kuti mukoma vakambondirova ndikagara neplaster for 3 months vakandivhuna ruoko. Saka maraini vanhu vose vaitoziva kuti chi mwana wakwamauro uyu anogona kungourawa nabhudhi vake. Maimaita chiko chinozosvika pakuvhunwa ruoko makabei pasina kana changa chabiwa. Pane munin'ina wamai guru ane mungoziva vanhu vachikura that age, teenager age. Mainini vakanditi handiye kumasports. Panguva yacho nini ndakachiri kuenda kuchikora ndofunga ndandine 14-15 years nokuchienda kumasports. Taenda kumasports zvinonzi inini handizivi mukoma vaida kuti ndiende kuchigayo kunogayisira madhamu vavo chibagi. Madhamu vanga vane zino inini handizvodini handizvizivi. Ndaenda kumasports nobva tadzoka kumasports kumapasti futi 6-7 manheru pamba. Saka mukoma havana kuda kuziva kuti ndanga ndaendepi. Vakangozvodza kuti because ndiri kufamba nemunhu ane musikanzwa ndanga ndaenda kupi kumusikanzwa nokuti uya nedanda vakarova chi vakarova munhu. Mainini vakarohwa here? Mainini vanga vasina musi wacho niyo havana todzoka. But pavakadzoka vakazorohwa here kuti zvifanane ka? Havana. Havairanga wekwavo. Saka nyaya yacho niyakafamba muraini handimoziva zvomuraini. Nyaya yacho niyakafamba muraini vanhu vakablema vamwe vakati ndiri ndivasungise but zvasingaiti ndisungise mwana wamai vangu. Izvo zvazviti nyangwe zvikadini zvinoita ngoti mungazourayiwa here kana hazviti zvaitori nani chero ndozviziva kuti chero namanje vachinazvo izvozvo vachina that guilty conscious mukati mavo kuti zvandakaita zvinhu zvakadini zvakashata. Asi makazombovabuditsirawo pachena chero makura kuti paya vaingogara vachikumbira ruregerero even ndine plaster vaigara vachikumbira ruregerero. Asi makanatsovacheneserera kuti aiwa handina kudai so ndakadai so. Vakatozozviziva sevazviziva ro vokugogwa vatovhunika. Vakazoda kunyatsokunzwisisa zvanga zvaitika ini ndichizoziva kuti vangada ndiende kuchigayo asi vokugogwa todini watovhunika. Saka because of that ndo fear yakakonzeresa kuti pakanzi semu mudzimai wavo paakataura zvokuti mukoma vati havadi kundoona pano vanhu vaite chipatapata chokuti anogona kutova yakadini akaurawa sezvakambovhunwa chi ruoko. Saka patakazonorohwa vaibvunzwa kuti aripi mwana because everyone anga achiziva kuti ndiri mwana ende panguva yacho ndanga ndine chimuviri chitoko ndiri kamunhu kadiki so saka zvaitoranetsa kuti how come. So kubva ipapa ndambovaona ndakazonoona pandakanosungirwa ndopatakanoonana ipapo and then vakati it's fine because it seems like wakagara zvakanaka handina nguchi handina problem but kana une problem kana usina kugara zvakanaka sununguka udzoka pai kumba panopamba ende handina musi wandakambokudzinga. So kuti uzoti futi imi makaudza mukadzi wenyu kuti hamudi kundiona pano waukonanisa futi chi vanhu unongonyarara. Alright, so tiri kuZimbabwe pfungwa dzakazotipa kuti takumbobuda kunze before South Africa kwatiri kuno mune imwe nyika yamakamboenda here makatobva kuZimbabwe mechiuya kuno saka chakakupai brain dzekuti inini ndakumbosiya ningirekeni ndakumbosiya Zimbabwe ndiende kuSouth Africa dzadziri brain dzei chii chakainspire? Inini chiuya kunoku handina kuuya kuzotsvaka basa handina kuuya ndiye chinangwa chokuti ndatambura kuZimbabwe ndiri kuda kuzotsvaga life munomu. Mukurohwa kwandakaitwa remember ndanga ndiri mwana mudiki ndanga ndisina zvakawanda zvandoziva mulife ndanga ndisina infact ndanga ndakatodzima. Okay, so ndakasongana nemamwe machallenges asingaiti mumarriage mangu akafanana
pokutanga ndaitozviona sekuti zviri normal panguva yacho niyoyo. Inini kusaidi kwangu zvaitori normal, ndandisina problem nazvo because baba vana vangu hapana chandaishaya mumba mangu, hapana chandaiti ichi ndinoda ndikachishaya. Ende munhu wokuti aiti kana akaona munhu akapfeka sezvezvezvi akachichiva aitobata ruoko maidi handekutaura kwaidikasi osvika uchitenga hembe iyoyo. Ndo life yatairarama. But angari totichi womanizer, angari munhu anga achida vakadzi zvokurevesa noti zvokutamba. Angari munhu wokuti munhu wechibhishu. But panguva yacho nini kusaidi kwangu zvazviri normal. Ndandisina problem nazvo inini zvokuti badevhaiti kana akasvika kanditi maidi chimbopinda mutauni umo kana uchimboenda pakati ndine munhu wandina achitori nomwe mukadzi. Kwandiri ndasina that mind yekuti munhu wanaye girlfriend yake kana kuti why? Because toziva vanhu vechikadzi vese inini kusaidi kwangu kuchengera kutoripo ende vanotoda make sure kuti wafamba negwara ripi. Inini kusaidi kwangu handidi kureva nhema. Ndandisina kana even that mind yekuti kana aitoti kana akatopinda nemunhu mumba so akati maidevhi uri kuona munhu ndoshanda naye abo imi mamusingazvitori kuti igirlfriend? No. Maingoti zveshuwa zvaari kutaura ndizvozvo. Yes. You were trusting him. Yes. Alright. Chero munhu wapinda naye mumba, chero munhu akazouya akati munhu yauya wanga ari munhu wabadevhi kana kuti munhu yanodana nabadevhi, zvazvisingaiti kuti ndibvume. Hai, ndandisingabvumi. Ndaigona kutoti no ndonasa kuti maita mistake havasivo. Ndaigona kutoti hai no havasivo kutomurambira. So zvakazoitika ndezvokuti kwakatanga kuuya sisi vangu vachizama kuda kundionesa ndikavati no inini focusai nezvechi nezvekweniko inini ndiri bhozve ini handina problem ende futi ndandisitori nawo problem. Okay, remember kumba kwandakurira ndakakura ndisina mbogadzirwa musoro. Badevhi ndigadzirisa musoro. Handiri munonzwisisa. Kumba kwandakakurira ndaiziva kuti ndikapfeka matomi ndakatourayira mucheno. Badevhi aitoziva kuti ainoda kuti anotenga chigogo toudza kuti tsvaga chaunodini chaunoda. So kuti munhu azouya achindiudza kuti Badevhi azodai ndavona sotarisezvo ndikamuudza kuti Badevhi ndiri kuda chakati nechakati nechakati. Okay, nhasi handina mari but mangwana achibva kubasa utouya achindipa mari. So everything chaaitaura inini ndaiona sokuti vanhu vanongori vune jealous ava. So zvakazoitika manje zvakazokonzeresa chazvo kuti ndiuye kunoku. Ndakazoziva kuti Badevhi vakadzi vese vandaiziva kwete vandisingazivi vaiuyiwa navo, vamwe vachinzi ndivana sisi, vamwe ndivana maclassmate, vamwe ndivana nevanhu vake. 1 ndakatomubata mumba. 2 umwe ndikatonetsana naye ndikatosvika pakutoenda ndakanozvisungisa infact handinoziva. Maimabvarura munhu. Handina unobvarura asi kuti zvakaitika zvokuti ndaishanda kumasvingo. Ndaita zvokutengesa. Saka zvandaita zvokutengesa ndaitengesa like madomasi ndosaka ndaitaura zvokuwengezi zviya zviya. Ndaenda kana kwana wengezi tichienda kupinda madomasi tengesa. Saka ndaitenga zvinhu zvandaitenga chero ndikatenga seti yemakapu ndatenga akafanana angu navamwe nevangu vanori vamai baba Badevhi. Saka ndakatenga hembe dzakafanana yangu neyavamwene. Nokuona hembe yandakatenga mumba yakapfekwa nomwe mukadzi. One of the lady akambopinda mumba mangu. Ani munoona. Ndofunga kuti hembe iyi handisati ndamboipfeka. Ende ndakadzenga dziri 2. How come hembe yakadini? Yakapfekwa yakafanana zvese nekala. Right, ndapinda mumba ndatarisa hembe yandaona pane hembe 1, imwe hembe hapana. Saka ndadaro ndobva ndakatanga kunyumwa kuti no man. Uyu munhu kureva kuti ndomwe munhu waBadevhi futi. Ndobva ndavabvunza neBadevhi pane hembe dzandakatenga so. Zvikanzi handina zvandoziva. Handitombozivi nezvazvo. Okay, ndobva semunhukadzi mongoziva kuti vanhukadzi hapana zvaungavega ukadi hazviiti. Ndatsvaga panogara mukadzi yandapawana. Ndatsvaga panogara mukadzi yandapawana. Ndichingosvika mukadzi yachindoona mubvatisa. Aitisa ndobva ndamutevera ndobva ndati handinauya kuzogwa newe. Ndiri kuda hembe dzangu dzawakadini dzawakapiwa naBadevhi. Zvikanzi okay, rega ndidini rega ndikupe. Papa itori nedzimwe isiri sketi yandiri kureva yandozivai
dzanga dzitoripo. Mukadzi yapinda mumba atora hembe dzi haana kuburisa chi that skirt. Ndikati pane yandiri kuda yakadai so. Zvikaenda isiya pashamwari yangu apo chichi ndandakanoiwacha chichi inobva aenda. Achienda ndagara 30 minutes ana kudzoka. Ndabva ndatsamwa ndobva ndatora zvinhu zvese zvanga zviri mumba. Pramastof yavaishandisa ndobva ndadira chi zvese zvanga zviri mumba zvese ndobva ndadira parafini ndobva ndatungidza. Ndabva ndaenda kumapurisa. Ndobva ndasvika ndikati ndawana kumba kwangu kune girlfriend. Saka ndabhoekana ndatora zvinhu zvese zvanga zviri mumba ndikadini ndikapisa. Include ID nepassport yemukadzi zvese ndakadini ndakapisa. Zvese zviri kuitika makore api? It was 2004, 5. Somewhere there, yeah, 2004 and 5. So, badhevi vakazama kurizena panguva yacho niyoyo. And then pandaita zvinhu zvese izvozvo, ndaitori nenhumbu yemwana wangu musikana. Asi ndanga ndisiri awe kuti ndinechi? Ndine nhumbu. So, kubva ipapo kuda nenyaya yestress kana kuti chi nhumbu iye yanga yakabva yangogara ichingonetsa ndichingorwara chichi asi ndisingazivi kuti ndine nhumbu. Nokuzoti ndava ne5 months ndarwara zviri serious. Vamwe mai vatogara navo nobva vati handiye kumasowe. Taenda kumasowe. Kurwara kwacho ni kuti uzoti munhu anonzwei hauzivi asi unongonzwa ndiri kudini ndiri kurwara. Pfungwa dzenhumbu yanga isipo because ndanga ndakabayiwa inonzi depo. Ndanga ndisina pfungwa kuti ndinechi ndine nhumbu. Taenda kumasowe. Masowe akati kwai wakadyiswa unofanirwa kurutsisiwa. Ndapiwa kwai utenge chichi ndapiwa munamato yacho ni okay sharp. Musi wandafanirwa kudzokera nemunamato ndomusi wandakarwara serious ndidani kuambulance. Ndichienda kuhospital, General Hospital. Ndisvika ndichinzi mwana ari kuda kubuda. Une nhumbu. Nhumbu yakabvepi? How come? Kai mwana musoro wake wakatodini? Uri kuda kubuda. Saka iwo uri kuenda pabed rest for 2 weeks. Hausi kubva pano kuchipatara. Nogara kuchipatara for 2 weeks. Ndibvako ndanda kutoziva nenguva yangu kuti ndatova ne5 months. Ndichidzoka inongori on and off, pamwe ndamborwara pamwe ndadii. Handichadi kufokasa nokuziva kuti murume anoita chiuri. Ndauda kufokasa nokuti ndinechi ndine nhumbu. Saka nokuzoti ndabuda ndaenda kunotenga zvinhu zvemwana zvepreparation zviya. Ndodzoka nokutoona kuti mumba mune munhu mukadzi. Ko chii chiri kumboitika pano? Ndobva ndaona kuti no apa pakapa ndiri kukweva dovi nestraw. Apa ndiri kutamba nenguva yangu apa. Ndobva ndakati hai inini bodo nokuti dana hama dzangu ndini mari yangu yebhasi nokuvakwidza nokuenda kumusha kwababa Devi. Nokusvika nobva ndaudza mai baba vake vakati zvawataura zvawauya zvanaka ukataura nyaya dzakuti achingodzinzwa nemakuhwa iwe usina kudini kutaura. Asi rega tidini timudani nobva dani wababa Devi uya achisvika haana kuramba nyaya yake abva abvuma. Ndabva ndapona mwana wangu same day 7 months. Ipapo kumaruzevha ukoko yanga iri BP ndazvo iyo stress yacho ameno. Pona mwana wangu akararama zvake ndiye musikana wanaitaura nezvake. Now she's 20. Alright. Yeah. So ndichibva ukoko takagara kumusha ukoko nemwana kuti angopika handiti premature. Saka angafanirwa kumbopika akagara kuchipatara hatina kugara 2 days. Chigara kumba akagara kumba ndofunga 3 to 4 months ndichidzoka futi mutown. Ndichitanga futi kuenda kubasa. Ndiri kutoshanda ndatokangamwa nezvababa Devi kuti kuna baba Devi. Ndoshanda nevana vangu. Devi chiri kutoenda kutown kuchikoro chisikana bho nditori nemusikana wangu webasa. Zvose zvitori bho zvakatorongeka. Life iri kufaya. Baba Devi auya kuno kuJoni. Nesame lady yawandakapisira zvinhu. Auya kuno kuJoni akagara kuda akagara ndofanirwa kugara akauya 2007 kana 2006 nokugara 2007 8 handichazivi. So achidzoka kubva kuno kuSouth chinhu chaakaita achisvika kuZimbabwe akabvunza pamba pandaigara. Munhu anga achiziva kuti ndagara ndoenda kubasa ndoshanda. Information yekuziva kuti vana vari right zvese anga achidini achizviziva. Achisvika pamba obviously vana vanoziva baba vavo. Vana vamanyira baba dedi atora vana aenda navo. Ina handizvizivi. Ndo zvinhu zvega zvakandibhowa kusvika pokupedzisira izvozvo.
tora vana enda navo. Okay, zvatora vana enda navo ndita sei? Zvekuitawo chiraundi nevana kuti vamboziva baba. Kutoenda kwete zvokuti vamboziva vana kutoti inini handizivi kuti anga ane chinangwa chokuti andambogara navo kana kuti vhiki kana 2 weeks kana kuti chi, handizivi kuti anga ane chinangwa chei. But zvakabva zvangondibhuwa zvangu nobva ndatokwira basi notoya kuno South. Matomusira nevana ivavo. Handitati tora ke vana vake. Handiti makatanga kutora passport. handinambotora passport. Makatongonanga kumba. Ndakatonda paexit paya nobva ndasangana nomwe musikana ainzani. Chazivi zita rake. Svike papo. Iye ototaurawo nyaya dzake, totaura nyaya dzangu paya. Tototanga tochema paexit paya tiri vaviri. Semapenzi nobva tatopinda paya mubhazi. Kubva paexit kuenda kuBedbridge takaenda nebhazi. Tichisvika paBedbridge hatichazivi manje kuti toita sei. Hatina mapasipoti. Asi tese tiri kutoenda kupi? John. Ko mari iripo? Mari ndanga ndinayo. Mari ndanga ndine 2.8 rands. Mari ndaitori nemari yaitohisa. Panguva iyoyo ndaitori nemari yaitonzi mari. Makabalance. Yeah. And then tasvika paya dzimwe pfungwa ndava kufunga vana. Ndoda kudzokera. Uya musikana bva andishingisa akati no. Usadzokera. Because ukadzokera kokoko zvinhu zvaunoneta either unogona kutonozono waundirangadza kuti ndakambopisa zvinhu zvemunhu, either unogona kutozouraya munhu kana kudii. Varege vakadaro. Iye kana aona kuti munhu waana yagona kuchengeta vana achanisa vana kunani kuna gugu vake, kuna mai vake because gugu variko. So musikana unobva ati ana bhudhi kuJoburg. Inini handina ana hama zveni muno muJoni. Kungonanga chete. Ini ndongodaenda Joni chete because uye akati ndina bhudhi vangu vari kuJoburg. Okay. Takagara paBedbridge kubva makuseni kusvika kumapast 11. Tabva tasangana naMalaicha ainzi Dhuve muNdebele. Abva ati ari kupinza vanhu. Mune mari here? Musikana enda ndatomudza kuti ndine mari. Iye anga aida kuita pay forward. Saka musikana anobva namuti no ndinokubhadharira. Unonipa mari yangu tadini? Tasvika. Tapinda muna Malaicha uya uya. Takatenderedzwa naMalaicha uya uya vhiki. Bedbridge mumu. Takatogwa muBedbridge. Hatizivi kuti kunonzi kupi kwatakaendeswa kune dzimwe dzimba kwakaita kumaruzevha so. Hakuzi kwaMaria. Ameno. Takanogara pamba ipapo ndopaziva chero izvozvi vision yacho ndichinavo. Pane dzimba 2 maraundi 2. Takanosvika ipapo tikagara ipapo tichigariswa ipapo pakauya vanhu tanga takawanda ndofunga tasvika kana 40. Achingonotuta vanhu achingodini? Achingobuya nawo. Kusvika pazoita vamwe mai vakapopota. Vakaita vechikuru. Mai ava vanenge vanga vatojaira kudini? Kufamba naye. Vakapopota nobva ati okay, tava kuenda nhasi. Takafamba kubva pamba ipapo makuseni kuma9. Tikayambuka nemumvura. Tikasvika patakazono because akazonotidhamba musango muMalaicha. Patakazonodhambigwa takazonodhambigwa musango mumo kuma past 7 to 8 manheru. Apa kubva kuma9 tichingofamba murodhi hatinambozorora. Patori nemusikana akasara musango. Patakauya ipapo akarumwa nenyuchi. Kanjani? Akandohedha mukokwe. Handitozivi kuti chakaitika pamusikana wacho niyeye. Because kutaura chokwadi handiti zviya zvokuti tanga tagara chingoziva kuti mune maguma ende kufamba musango kana ukangofamba zviri wiki unogona kungosara chichichi. Saka ndaitomeka sure kuti ndiri kutofamba padhuze nechi nevakomana vachoni vavo. Ndopatatofamba takatobata nemusikana wandaiva naye taitofamba padhuze. Saka musikana wacho takamunzwa aichema ari kumashure. Achichema nyuchi. Vanhu vakamhanya. Vaya vakomana vaya vakatorova vamwe vaitoita noise kuti musaita noise because muri kutobatisa nechi nemapurisa nemasoja. Musikana ndo musarira wakadini? Wakaita kuti zoti akarumwa akadii kana kuti kudii? Hatisivi. Asi toziva kuti tine hwana akasara paya musango. Tasvika paya panotogwa vanhu murodhi momo pane chimukoto chaitaipinda nacho kudai. Asi matosvika kurwizi. Takatopinda murwizi mamusina mvura. Takatoyambuka zvakanaka mamusina mvura. Mamusina mvura paitova nemvura taisvika mamusina mvura. It was 2008. Takatofamba zvakatonaka bho kutoyambuka. Tichiyambuka pane patainzi tichienda uko tofanirwa kutarisa kuti tofamba nenhendesuri. Hanzi kuitira kana mapurisa kana akasvika panapo akaona mafootprint anoona kuti vanhu vari kuenda uko isu chidi
tichienda Swamaitova masoja. ndomupinduro wataita taitoti Mairova nhende shure ne for how long? Makarova how long machirova reverse? panenge pachingoratidza kuti pane mafootprint panodhinda chete kutonzi mese tarisai kupi pamuri kubva mufamba nenhende shure pasingaratidze mafootprint tofamba hanzi ndokurasisa chi so zvakazoitika zvakatanga kuitika manje patakanzi tifambe netsoka takanzi zvinhu zvese zvatinazvo everyone anenge ane luggage kana chii anything chaunacho ingava foni kana chii nisa motikari imi muchifamba netsoka munofamba uchingori iwewe usina kana chii chaunacho wakangodai so okay so pakusubmita payapaya ini ndanga ndine search yangu yanga ine pair of tracksuit neMaria yandomanga iri I have to submit it vakatonyorawo pasi mubhuku zvese zvaunosiya zvinoinogwa pasi Mota iyi makasubmita musati matotanga rwendo tichiri pamba muchiri kuya kuzvimba zviviri zviya everything chaunacho chinopinda mumotikari iwe unongofamba uchingoriwe kuitira kana ungasangana nemagumaguma akakusechai hauzochemi nemunhu kakuti ndakazotoregwa chakati changu zvinhu zvako zviri safe zviri pai mumotikari so takirosa tafamba tasvika pachiburi payapaya tanzini vanhurume vese ndii munotanga kudini kupinda vanhurume vachipinda munosvika muchigara pai mumotikari muchigara makavhura makumbo dai so vanhukadzi muchigara pakati pechi pevanhurume kuti vanenge vaka kuitira kuti handi takawanda motikari idiki handiti i2 tiri more than 40 motikari zvongo zvimavheni izvo zviya zvimamaster zviyazvo saka kuitira kuti vanhu vadini mugara nemukwana muchipinda vanhurume laini revanhurume vanhukadzi mopinda makadi poteverera vanhurume hazvina basa ndiani hazvina basa nokuti ndiani kana kuti ndewepi so vanhu pakupinda payapaya pakatanga kudanwa ini namalaichi auya uyu nobva kwadanwa musikana wanda ndinaye nobva kwadanwa mumwe mukomana aenda kuCape Town vamwe vanga vadanwa kune imwe motikari tamiswa pasaidi apo kwakunzi mafoni namba mati pamuri kuenda mafoni namba achona haasi kupinda musikana uya wanda naye akati hazviiti kuti asadini asapinda ndipei foni yangu handiti atagara tasubmita motikari ndipei foni yangu ndimufonere because hazviiti kuti idini foni namba yayo saita inotoita because ndisati ndakupai foni yanga ichiita zvikanzi ndiri kukuudza because ndazama kufona ari kungozama kudhileya zviya zvokuti motikari idini izare ari kucreata zvinyaya motikari yatozara ini ndazoti payapaya pembeni ndikati nomani munhu ari kuda kudini kuti siyayo ndikati nokamuda kundisiya ndipei nchi ndipei mari yangu nebhegi rangu because inini kumusha handina kutiza zve plus handina mhosva kumusha saka ndipei zvinhu zvangu ndidini hangu ndisara svika yatina kuti tiri kusiya munhu ende inini haititi ndino kuti pavanhu vese vari papo ndini ndega ndanechi ndane mari the rest vanga vasina chi mari takasiyiwa payapaya tiri 5 musango matisingazivi kuti handitozivi namanje kuti panonzi pai ko bhegi redu zvine zvakaenda nemotikari zvazviri motikari kwai zviri kuendepi handizivi motikari yakasimudziwa tiripo motikari umwe mukomana akatodonhedzwa takangotarisa kudai so zvikatoenda tasara kudaro saka ini ndakatoudza vandani navo kuti eni motikari inenge yapfuura ndiri kumisa because musango mandiri nanditopazivi kutirida ende hatisiuziva kuti mune mhuka dzakaita sei tichiri kutaura nobva ndatoziva kuti kune motikari iri kudini iri kuuya nobva ndamisa vamwe vanga vatovanda vachifunga kuti mapurisa ndamisa motikari iya nobva ndamuudza ndiro zvaitika svika motikari dzandasingana dzavo ndikati zvikanzi pane mapurisa pamberi apa anogonomiswa nechi nemapurisa svika ipinda mumotikari ndikati handisi ndege vamwe vangu vavanda svika vashedze tidini tinde akazama kudzingirira malaichi auya haana kudini haana kuvabata iye aizviudza kuti pane mapurisa ari pamberi apa mumwe achamiswa nechi nemapurisa kuvaona asi haana kuvabata nobva ati okay ini ndiri kuenda kuchiredzi asi ndichanokusiyai pashowground munotora maaslam showground iripi kumesina muSouth African side yes handiti tanga tatokirosa patiri hatipazivi asi tatodini edu takirosa murume uyo anobva atitora anobva adzokarisi kushowground remember nchisvika pashowground takangopfeka hembe dziri pamuviri handina kana chimwe chinhu chandinacho zvinhu zvadini zvaenda takagara pashowground a month mwedzi wakasara tita
takamirira passport. Muchiitei? Wakamirira asylum. Sa month ipapo muri kuitei, muri kudyei, muri kugeza pai, muri kuita sei? Okay. So chikafu pane church yanga iripo. Every day vanhu vaipiwa chikafu nechurch. Pokurara ndo panga pasina because it's a show ground. Ukangoona chibox chako chaunacho wotowaridza chibox chako wotodini kana kukanaya ukashaya uko kunomira paveranda ndizvozvo. Panga pachitoriwo nemacamping toilets anga aripo nemashawa okugeza. Asi sipo nematauro hapana. Yeah, maiva makawanda sei? Panga pane vanhu vanga vakawanda zvokuti handizivi kuti ndingati vanhu vangani. MaSomalians, Mozambique, panga pakawanda zvoti waitoti mazuva kutanga tanga tisingatoparadzani nemusikana wayo because ndaiti kana ndikamushayiwa taigona kutopedza kana zuva rese masangana naye. And then chakaita kuti tipedze mwedzi ndichokuti vanga vasingakwanisi kutora vanhu more than 50 pazuva. And then kwanga kusiri vanhu kuZimbabwe chete, MaSomalians, like all types of foreign vanga vakazara pashowground panguva yacho niyo. Asi takazosvikawo mukana wokuti tapiwa kuti ndidzoke kumba futi handina kana even randi kana chii kana pokutangira kana kuzati nebhazi racho ndondorikwirirepi kana foni yokuti ndofonera vanhu vari kumba handina. Ende vari uko vari kuziva kuti mwana akaenda kuJoni here kana kuti vakungoti amen? Ivo vakazoziva, kuziva uko vakaita vakaziva through umwe munhu wandakasangana naye pashowground. Ndopakaziva sisi vangu. Pane umwe wandakasangana naye pashowground anga ane foniwo. Ndopa ndakasangana naye nobva taitawo nyaya nobva ati rega ndigodini ndigoudza sisi vako. Kwete kuti zvokuti takagara tose zvokungosangana takangosangana nobva zvatodini zvatopfuura. Nokuzoti asylum yabuda nobva nemusikana uya tapinda mutrain papa itori nefree transport yokuenda kwaunoda. Panga pane train waipiwa asylum yako, wapiwa 300 rand, wapiwa neticket rekwaunoda. Saka sitaenda Joburg. Zvakanaka zvizvi. But vanhu vazhinji vandomboita mainterviews kutanga unzwa nezvepashowground nenyaya yemaasylum because kune vakatofamba kubva kumesina netsoka undobata Polokwane vataita mainterview kutoti apatorina netransport and around those years as well. Kureva kuti inini ndakaita like rokuti ndakamisa munhu murume waenda kuchiredzi uyu aiziva nezveshowground. Tichitosvika pashowground papa itori neambulance because vaitoziva kuti vanhu vazhinji vanosvika uko vanenge vadhambiwa nanamalaicha mumasango. Vamwe vanenge vakatokuvarana wakadi ambulance uchitosvika vototanga kutokubvunza kuti uri right here, uri safe here kwawabva 1 2 3. Yeah. So akangosvika unobva atoti ndipapa ina handinati ndo help yandokwanisa kukupai. Saka mukasvika ipapa pano information yose munodini munoiwana pano. Akatondiudza kuti musatombobuda muchiti muenda kumesina because munotobatwa mutodipota. Asi kana muda ine kuenda kupi kumusha munotambira kupi kutauni kumesina uko. Asi kana musingadi munoramba muri papano. Saka taitogara weipapo tikatorarama chilife chomusango pashowground ichitoniwa nemvura. So maane ticket 300. Yes. Neaslam makachuza kuti muri kuendepi? Joburg kuwazvanzi musikana wandandinaye. Phone hapana? Yes. Aiziva here kwaari kuenda? Aingoziva kuti muJoburg chete handeitinzwa. Tafamba tasvika muJoburg. Unoziva kana uchitanga kupinda mupark station muya chidzimira chinobata. And it's first time? Yes. Zvokuti waushawa kuti uripi. Tichisvika muya pakaita mai vechikuru. Mai vaya vakatanga kupopota vachindipopotera. Saka ndakazvodzwa kuti ndombavha dziya dzinonzi muJoburg mune mbavha. Manga mapari nambuya? Mai ava vaitondidana zita rokuti Eliza. Mai ava vakatondiona kuti ndiri mwana wavo anonzi Elizabeth. Mai ava vakatondihaga vakatochema misodzi vachindibvunza kuti ndiri kutsvage muJoni.
ndiri kudei, ndauya kuzodini. Mai vanga vari pachiteshi, vanga vari pai, makaona pai? Mai ava vaibva kunotenga zvinhu, vaita zvokutengesa. Munoona vanhu vanoita zvokutengesa mabhurumu, mitsvairo, chichi. Vanga vari murudzwa? Mushona, vanobva kuHarare. Handivazivi vainzi Mai Shumba. Ndakatombozama kuvatsvaga nekuFacebook kuti ndoda kuvatsvaga mamai vavo kuti ndivaone. Vanoi vainzi mama Mai Shumba, vanobva kuHarare. Vanga vari chirikadzi, murume wavo akashaya. Vanga vane vana vaviri, musikana ainzi Eliza, mukomana ainzi Muchengeti. Mamai vavo vakatanga kupopota zviya zvokuti ndakashaya kuti mai vanopopoterei. Uri kudei, unodei, washaiwei, zvokuti unganditevera kuno kuJoni, unodei kuno. Vakazogutsikana kuti handisi mwana wavo, ndava mumba mavo. Ndopo vakagutsikana kuti handisiri nichi Eliza. So zvakanaka, muri kundijambira. No. Madzika takadzika muPark Station. Tabva tatopinda mumasteps kukwira. Kutobuda nokusangana namai vavo. Takaita zvokusangana navo kudai so. Mune musikana uya? Ndine musikana uya. Saka mai ava vakaona mwana wavo. Vachiona inini vakaona mwana wavo. Like vari kutoona mwana wavo vakazvara. Inini mai ava handivazivi. Asi inini ndakapindwa nefiye yekuzudza kuti imbavha dziya dzandonzwa kuti unechi kune mbavha. Mai vaya nobva vasvika, nobva vaisa mutsvairo yavo pasi, nobva vandibata, vakandibata vakadai so, vachitopopota zvokupopota zviya. Nobva vanditi hande kumba. Saka musikana anobva anditarira. Apa handiti tisati kuziva tendepi. Tasvika muJoburg asati tazotodini toendepi. Hatina choice. Ava vatonditi hande kupi? Kumba. Nobva tatobatana, nobva tenda kupi? Kumba kwavo kuOrange Farm. Nokutokwira taxi takaenda kuOrange Farm. Nyaya dziri kutaurwa pesa apa ndedzekuti kudii? Havana kana kutaura, mai ava vakatobitirigwa neshungu, vakachema. Ndiri kutaura kuti vakachema zviya zvokuti vakadisappointika nemwana wavo kuti ari kudei muJoni. Saka mutaxi havana kana kumbotaura. Havana kana kumbotaura kana kuti tasvika kumba. Vakasvika nobva vatanga kutaura navamwe mai. Chazoti vainzi mai aniko, vainzi mai ani mai vavo. Vachitovaudza nyaya. Ndazodai ndikatonga kuda zvinhu zvangu, ndoona Mashura uyu, Eliza wati vamuno, Eliza handisi kuti chii kana kuti kudii. Saka pavakapinda mumba vana mai vavo vanga vanavo. Ndiri kukanga mazita another mother vanga vanavo, asi ivo ndiri kuvaziva. Ndoona sokuti ndopakanyatsokuvhurika pfungwa dzavo kuti munhu wandiri kuti Eliza asi chii? Asi Eliza. Ndikati mama Eliza wamuri kureva ndoupi? Saka nobva vagara pasi, nobva vati mwanangu ndoda kuti unyatsondiudza kuti unobvepi? Uri mwana wani? Ndobva ndakavaudza kuti ndobva kuMasvingo. Ndovaudza kuti ndiri mwana wepi, ndovarondedzera kuti ndazouya sei so. Havana futi zvimwe zvavakaita, vakasimuka vaipinda zayoja. Vakasimuka nobva vandibata maoko, nobva bata musikana wavo, nobva vatanga kunamata. Nobva vatoti pamwe ndiMwari. Sezvo pamwe Mwari vanga vada kuti muve safe. Kana kuti sezvo iti mai vako vakashayika, pamwe kuda mai vako vanga vandigara. Kana kuti handizivi, vakangotaura zvinhu zvakadini? Zvakawanda. Nobva vatoti asi handisi kuda kukurasa. Iwewe uchatsvaga zvanzi yako svika waiwana kureva musikana yawe. Iwewe zvauri kuti hauna munhu waunoziva, handikurasi. Kusvika wawana chi? Wawana basa. Uri mwana wangu. Ende handidi kureva nhema, mai vavo vakandibata zvakanaka. Semwana wavo, the way yavakandigamuchira, that is the way yandakagara navo. Asi handivazivi. Handitozivi, ndongoziva kuti vainzi Mai Shumba, vanobva kuHarare, vane vana vavo vaviri. Musi wacho ndiwo vakazoona kuti handisi mwana wavo, vakatobata foni nobva vafonera Eliza wacho kumusha. Eliza wacho ainzi Mai Ashe. So do you believe kuti kune ngirozi kunzo? Yes. Because vawanda so far vandataura navo vanotaura mystery history akadaro. Yeah. Ekuti sometimes kune vamwe vanhu wokuti aunzwisise mulife kuti zvaitika sei. Imagine kuti you are coming from far away. And then when you are coming from there, wondosana nemunhu usingaziyapo, uchiri kuda kufunga kuti right, toita sei tapinda muJoburg. Apa muJoburg macho kana even nerand rokuziva kuti tasvika muJoburg tofanirwa kukwira kana taxi yokuenda kupi kana kuti hatizivi. Tangosvika tinongori muPark Station tasvika muJoburg. And we are okay. Tine 300 yedu yatapiwa iya ndo titori bo. Mwari obva akupai munhu chaiye.
neshuwa ndakavatsvaga zvokuti handiziva kana pane anyone anoziva kuti varipi mama mai shumba. Ndakavatsvaga kuFacebook. I think vakawanda na mama mai shumba. Hey, vakawandisa. Asi ndikatombotsvaga futi Eliza wacho, ndikatsvaga muchengeti wacho, vanobuda vana muchengeti vakawandisa. Vanhu vandisina kumbosangana navo face to face. Shumba. Eliza Shumba ndofunga vanopfura kana 10,000 chaizvo. Ndozvandongoziva izvozvo. Ndaitomboti maybe rimwe gore kana zvikazoita ndichambozodzokera futi kuOrange Farm. Kumbocheka kumboenda kuchechi, kwete kwavaigara, kuchechi nikaenda kuZayoja pamunda ndingawana information. Because takatomboenda kuZayoja, tikaenda kuZayoja zvokutodaro. Vachitongoudza munhu wese kuti mwana wangu. Hapana pavakambosvika vakataura kuti mwana wandakaona semwana wangu muJoburg ndikazodai vaingotaura kuti mwana wangu. Kozi munhu angambokangani mwana wake ende munhu sezvamataura kuti makabva mafonera Eliza. Kutaura kuti vanhu vane connection kudhara. So hapana pekunzi mai avo vakavhiringika zvekuti voshaziva kuti mwana. Ipapo zvakatoitika zvacho muJoburg kana vanhu vachinzi vanovhiringika kana kuti kune ngirozi kana kuti pane munhu anenge akagara muno ndozvibhelieve. Because vanga vasingatoti chero kuti ndishame muromo ndivapindure ndezviya zvokutoti ndimai vatoona kumwana wavo kuti mwana wavo avadisappointa zvisingaiti vanotoda kutorova pavanhu. Uri kutsvagei muno muJoburg? Shamiso. So makazowana basa ere muno? So uye makagara nguva yakareba sei pamai shumba? Kwamama mai shumba ndakagara I think 2008 ndakauya muna it was muna March April May handichazivi somewhere there. Ndakagara 2008 iyoyo. Mama mai shumba vakazama kundiintroduce kubusiness rokutengesa riya. Takafamba 2 days ndikadzoka zvimakumbo zvakadai so. Tikaswera kanzi chigara kupai pamba. Saka mama mai shumba chinhu 1 chavakandidzidzisa. Pane kunonzi kuEverton. KuEverton pane kwavanoti kumusha mukuru. Kunotonzi kumusha mukuru. Inzvimbo yemazimba emapostori. Kunogadzikwa mamigomi yaya nemadhishi aisimbi zvazvo. So zvakunetwa ukoko mabhero ose muJoburg yaya anorasiwa every Thursday kana kuti Friday handichazivi. Remember every week pavanotengesa mabhero vanonorasa dzinenge dzasara vovhura manyuwani futi. So mama mai shumba vakanditi handi mwanangu unoona mabhero ose anotengeswa kuZimbabwe aya andokuratidza kwaanobva. But zvakazoitika ndezvokuti 2021 ndakabva kubasa ndikaona mba muri empty. Like muri empty. Ndakaona mba makasara mamune 2-seater sofa. Ndoranga rasara. Ende kusara kwarakaita that 2-seater sofa. Ranga ratotedza kukwana motikari. Aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse toro yakaremera hama. Patiri kuenda nemuko tiri kutoona kubhabhatidza itobva tatokudini tokuuraya itopisa. Handi munoziva kuti titouraya topisa. Tikati it's okay foni handina kuba ndakatenga. Vakamurova akatozviwetera ipapo muzukuru wangu. Mimone munondo wacho imimone rushuwa ndimimone kupenya kwemvura. My partner kuti ndakapinda na dayasiri pamwe ngenda kafa ndakasvika patime ingangu chapera kapanga because kwandiri vakangofanana nemuroi. Do you know kuti anzi uroi ndasvika futi kumusha kuya ndione futi uko kuri nandombogara ndine garandi ndakatanga futi kufunga kudzokera kumashure across the border. Zita Dumisani Mulambo mafanyise ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi.